Vakati vakuombera tiri kuwedza uku Musango. Pamba sezvatakaita takagara so ndichidai tiri mumba. Muchitoriona live. Aiwa, takatanga kunzwa kuombera ka. Chiri chikwambo. Eh, chiri chikwambo, igudu. Toti pinde tiona igudo riri kupinda pamba, takasukirwa nogara kuchikuva uko. Apa ri kutopinda padho. Apa ri kurova gusvu. Kutorova gusvu. Vamataura naro. Anzwa ranzi garai apa, varagara. Tikatokuyamura nezvi kanzi ndawira muvanga wangu. Chimuko. Mari yangu, chikwereti changu ndochandawira. Apa munhu wacho ipapo anga aine chikwereti zveshuwa. Ega nechikwereti. Munhu kurambira mari kemunhu, munhu akutsvagira nzira yekuti udzore mari yangu. Kuno kuno kwaanogara kuno. Genga. Panapa no. Mutaro pamusha here apa? Pamusha eh. Havangwari. Mbuya ichirimo vati ape. Pamusha rakato akatotaura ati azvinzwa baba, rega tikuuya nemukava wenyu. Zvikanzi ndinotenda, ndokumirire kana mauya rakubuda rakuenda. Havasati zvarera, unge unenge usati wapedza kumerisa. Zviriko zvinhu zviya. Usati wapedza. Ya, chivanhu. Saka tiri kutaura kuti ukona shato yakubata munhu, Chivanhu chakarerekera kuuroyi. Shato kana yakubata munhu, zvinhu zvekuti kana kuti vanhu vatende vanonetseka. Yakafanana neinonzi munzamusha, wakamboiona? Nyoka. Nyoka inonzi inobhururuka. Irombire. Aiwa, ndikutaura zita rayo kwakuti iri kuti inonzi mhunzamusha, iwa kuti ruambiri. Irombire inobhururuka muzere. Ruambiri haribhururuki. Inojamba. Rine speed yekuti rinogona kuita kunge riri kubhururuka. Rinokwanisa kufamba nemiti chete richienda. Kana pamusoro peuswa so. Upfiririsa dzimba, rinogona speed yaro ka. Speed yayo. Inoita kuti inoita kuti gravity. Uswa Inobhita gravity. inobhita gravity yayo. Uswa unozosara uchinzwa kuti pane chinhu chapfuura nepano. Yakwancha kugara speed ona inopedzisira yakumhanya pamusoro pechibaga. Samatiyo inoziya muto. Isina kudzika pasi. Iriko. Ya, speed. Kasi vanzi yasvika pamusha, kanzi yaruma munhu, tinoita mubvunzo. Kana kuti wasangana nayo iwewe, tinotoita mubvunzo. Uona nyoka yakaita siya utaura yewa nyoka iyi ndionenge ngesilver, inenge ine banga pano pakatapa, inenge sword so rinopenya. Zvanga zvamboita sei? Ngochibva kupi? Ndomubvunza, ndotaka uchitaura nhau iyo, ndomubvunza, ndokubvunza zvamboita sei, wanga uchibva kupi kuti ugozosangana nayo? Brother, pane Haisiriyo chimwe futi chinhu here? chiripo pamberi pako. Haisiriyo futi here mundani yekuti ikanzwa Pamberi munhu pako. haifaniri kufamba? Eyo inomira, inotokutiza kuhwanda. Inoramba nyange ukanzwa wakwanisa kuzoiona so Yeah, haichafamba. inomira. Nyangwe munoona kuti uraya yakamira. Yakamira. Ikafamba, ikaona ikafamba, weone bverembe ichienda kwairi kuenda. Iwe uramba uchienda. Ameke unenge ukumusha asi wagara Mahwana anobvata akamikisa big time. Haurarami. Iyo yesodi. Yeah, haurarami. Mahwani hayo mahwani. Iwewe kana kuti kwauri kuenda. Unogona kutonzwa Kana kuti uchisvika munhu wakuti kune rega ndaona kubvakachira kuona madzibaba, Eh. unonzwa kuti ndafa. Kusvika usiku. Haina, ine finance mukati iyo ikaramba ichifamba ukaiona. Ona. Ikaramba- Chinhu inoita chinoyera. inoita zvinoita chiva chiva futi ka. Chiva chii futi? Pafadha. Different from It's different, from, but inoita futi same thing yekuti kana uchipfuura padhuze nayo ka, haichaita movement. Eh, inomira. Inozoita movement waenda iyoyo, nyange ukaitema nematombo inozofamba waenda. Ungatoiuraya, but ukaona yabvuma kuti yaenda. Unozobvuma kuti dai ha. Ah. Senge zvekunzi waifane kuchema. Ega, zvafana kuti- Ukachema uchiuraya. Yeah. Mahwani. Pamwe ndiwo wano kana kuti Ikanzwa yada chete ibvemaisi. Zvinhu zvinoyera Mwari Torai akazvisika imwe futi. zvakadaro nenzira iyoyo. Anoziva zvaaita. Iyo ungabharuka iyo, hapana chaumbotaura. Zvafanana tena mumasonera nokuratidza tsime iroro, ndo tsime raitaimwa ichitaurwa nzanzi. Musene nemakapu, musene nebhutsu, makapfeka bhutsu. Unongoziva nevechirungu. Kwakwari Masaladhi edu atanawa havazvitenderi. Vakazoenda kona mvura Maramba yadhira. chete. Kasi paane makore nemakore Anotooneka. ichinamatapo mvura Kune mvura yaipera. yakachena. Ndekupi ikoko manje? Pane But mine maramba anogara imo. Oh. Ichiri kungobuda. Aya, pachisina mvura. Pakadyiwa yakabva yaoma. Vakakwenda kanochera nemakapu iwo uchinzi usachere nekapu. Pane mukombe uripo unocheresa chi? Mapanya. Mvura iyoyo. But masalad akanochera mvura Akanochera mvura. nemakapu. Nemakapu kwataura kuti chii chinonzi mukombe. Izvi chaizvo zvinhu zvakaenda pamoto izvi hazvidiwe panocherwa mvura. Chese zvese zviri apa hapasi. Nemi futi hamudiwe futi Tinofanira panocherwa. kuenda panocherwa mvura. Hamudiwe panocherwa mvura. Aiwa, midziyo iyi. Nziyo yakambobikirwa. Nziyo yakambogara pachoto Chakaenda panopisa. panobikirwa. Apa. Hachichachera Hanzi mvura. tsime rinopwa. Kana unochera nacho Rinopera mvura mvura. munopinda nzara yemvura munguva diki diki. Mutsime. Ya. Panongocherwa mvura chete. Panoyera hakwete rese rese. Kuchaparaka. Aiwa, kazhinji kacho kanoziva zvinoita mvura pamatsime manje. Kune makomo Hakuna matsime anga akabatana. akacherwa nevanhu. But pakati apa kapa. Ukatosvika pane vanhu vanhu vaitotiraya kuti unoziva kuti unosvika paine kakatsime kakangoita kana kuti kaplate aka. Katsime kakaita kunge plate. Kasi ukangoenda wakabata sipo chete. Vanhu vanenge vakuitirwa kadiki nekatsime aka ka. Unobva ikoko. Mukada kungokawedzera chete nekucherera chete kuti kakure. Mvura yacho yabva yaoma. Hapachada mvura. Chaparaka. Anotobva Unokura rega Makomo tsime. mairi akabatana so. Ndimi kamwe masalad acho. Hayi, Kutora makapu ayo wakuenda. But kana kupfuura wakabata sipo chaiyo unomhanya haumboza. Ndo vanhu vanowanzoona njuzu vanhu vanoenda unogeza nemvura Unokwenda nemagesha. kana mhepo yauya so. Wobva watora kagesha kako Mvura kufonga ichikwira chichiogeza negomo ka. Pasina mvura ichikwira nemvura. Ichiyerera sechikwira gomo. Ko tiri kutaura vhidhiyo. Mati? Mwana anopenga here? Ani. Naiwe mwana iwe. Aita. Kutitora vhidhiyo. Asi mamusina kugeza. Handina kumbogeza. Handina. Ari kupenga mukomana ndipo boy. Sister, mukuizwere nyaya yekutaurwa panapa sister. Uyai kuno. Uyai kunoko, svikai. Uyai pano. Svikai henyu, hamusatye uyai. Uyai munzwe nyaya yekutaurwa kuno. Svikai. Garai. Naye wakamboona njuzu. Vakura. Tarimo. Vakura. Iwe tani. Vakura. Unomboona kuti iriko here njuzu. Ko zvinhu zvinoyera. Pane chinhu chinonzi chinoyera. here. Satise. Zvinoenderana nemabhilifs ako kuti unobhilivha chii. Andibhilivhi zvakadaro. Chero kanzi sango rinoyera hakuna ko Kana zvikanzi chero gomo kurova rinoyera. inoyera hakuna zvakadaro. Aiwa izvi. Aiwa, just Usatize, utize. Zviriko here. Zvatiwa unoti chii? Ndevi Daniel. Hapana majimbra, zviri sei? Ubo. Majimbra. Majembure. Ndimajimbra. Sabuita sei kunze? Chimwe Top shata. Eh, special. Don't know special. Gara pasi udye sadza. Pautanga usikadye sadza asi musara. Papo gara pasi apo. Unodonza mapoto. Rudzidziswa nharo naDan Gaga unofamba naye. muchitora mavhidhiyo. Avhidhiyo ko ine basa reko vhidhiyo. Ine basa rei. MTV yo. Unoketa MTV here. Wagobuda Tora futi pakaitika accident uko. Pane chakaipa. Ndiwe. Saka unoona kuti Ndambotaura naye. Alright. Ndambotaura naye. Ndambo. Iwo Dhani, iwe kuramba kuti kune zvinhu zvemashavi. Handira kuramba ini. Tonde akazopinda mune maitambwa mashavi kuna Zami. Vapinda apfeka bhutsu, akazoona kuti varasvikirwa shavi ratanga kumudhonza. Ino handa kuramba, but zviripo ndezvekuti unofanira kuudzwa zvinhu maerero azvinenge zvichiita, woziva. Ndiwo vanoda ka paipai paunorasika paipeka, ndimi vanhu vanoenda unoudzwa kunzi zvinhu zvinoera sei. Pamunodzoka ikoko mune maonyatsoziva. Ndoonekwa Saka iwe woenda kunzvimbo dziri kunzi dzinoera, unoita zvinhu zviri kunzi hazviitwe, unodzoka wakunyatsototaurira kuti zvinofamba sei. Aiwa. Ndokuti uzvizive, because haungazive kuti chii chinoitika kana wafa iwe usati wambofa. Ona nyaya iripo. Ifa first. Vanozviziva manje. Uzive kuti chii chino havazvizivi. Ah, anoziva. Havasati vambotadzira gomo kana chii. Vakazviwana kupi izvo zvaita? Zvinhu zvekuti pane vanhu Mateachings ati kutsvaka. Pane vanhu vakatorerwa vanhu vainavo, pane vanhu vakatorerwa vamwe vanhu vavanga Mutori mese vainavo. wotomushaya. Munhu wamaminaye. Ndo mateachings ati Saka umbowo hwavo ka hunongoperera ipapo pakuti takazongomushaya. Anditoona. Saka zvinoendeka kumberi ka zvinozi variko vanhu vakambotorwa vakadzoka. Vakadzoka. Variko vanhu ivavo. Kana uchida kutsvaga vanhu ivavo ka, unoona kubatsirikana zvakanyanya, because unganyanyozviremedza ukada kutsvaga Vanhu ivavo information. vatombogombwa. Ipapo mataura. Wasunga vamwe kana newoona kunzi Ende vanhu vacho vakambotorwa vanofanira kunge vanotozvikipawo iri Iwe secret. shamwari. Unotobva ikoko iri secret Ndabva yako. ndichitsvaga. Haumbofa hambokuudza futi Wajambwa akambotorwa. futi ka. Saka unofanira kuzviendera wega. Famba neWest. Vazi vanoziva mhiko dzavo, handinoziva munhu anenge ambopikisa pekutanga. Ndauya futi nhasi. Wobva waudza, asi Nei. ukadzokorora ukaita futi chimwe chinhu chakadai kana kuudza munhu zvauona kuno, pamwe wakubva wakirara. Saka haakwanisi kukutaurira because anenge asingade kufa. Saka iwewe you have to go by yourself. Well, if I go by myself, how can I say kuti I have to go and make mistakes? Manitaura kuti Aiwa. zvachakanakira ndozvachakaipira. Eh. Pano panya munhu oita mistake. Waona kuketa. Iwe unofanira Mistake chete. Uri kuda information yekumberi. Kuri chinhu chinoitika ndechekudai. Dani, Ndokuti unyatsozive chokwadi. Tisatizive, tisati nyatsoziva. Kune dzimwe Iwe kana usingazvinzwisise, enda ikoko. An innocent cheche, munhu ari innocent kasi unza here zvadinotira kutaura ndisanoti manitaura mani patip kana kuti chii. If I go that side, maybe ndikona kungodzoka pasina chaitika. Aiwa, kana usingazive. Eh, uri right ipapo, uri right ipapo, ipapo hausi kunyepa. Inzwa, mawarnings unogona kupiwa. Kasi mawarning shots unoaona. Mawarning shots unopiwa. Unogona usa Mawarning shots nani? Imomo. Imomo. Unogona kutomborasana nevamwe vako, wozoregerwa, wobva wazotanga kuona kuti aiwa, direction yekumba ndii. Unogona kumboraswa madirection chete, wozosiyiwa, unozosiyiwa. Unozanonzi wakambobvunza unonzi jere mashanje. Jere mashanje. Ya, ukapinda makare mahonde Ndonyeenda ndakutaurira. Kune dzimwe dzekuti ka Banana hasunaka, hazvitaurwe. Hakutemwe riri muti, kunodyiwa ari pasi. Ari pasi. Ende atakurwe futi. Atakurwe. Dzimwe nzvimbo Unokutura makare unosvika udya ari pasi chete, kwete zvekuti ari pasi aperewa. Saka iwe kana uine nharo, enda ikoko. Iwe Unosumudza. uchazotaura manje uchiti Woziva chitudzo chii chinoitika ukatora. Jire mashanje. Kwese kwese kune kuno Anyway, kumusha kwese kwese akawanda manzvimbo acho anoenda. Vanhu vati kutira taura rasta ndezvekudai. Anzi auri kuda. Mataura imimi ka manditaudza kuti Rasta, ndinofanira matikwa honde kunoitwa sei imi? Matikwa honde kunoitwa sei? MuTV chamo chamo inhoroondo dzinogona kubuda, handikona dzichitaurwa chinzi zvakati zviri kunzi izvo, nzvimbo inoenera vari. Vanongogumira patiri kukutaurira. Ende problem yauinayo ka ndosame yatiinayo, hatitozvinzwisisewo, wazvona? But tinongozviziva. But tino tikazvinzwa kuti apa panoyera, panoyera, totedzera izvozvo. Taura some applies nenyaya. Because hatidi kumbotesta izvozvo. Inzwa Dani, Dani, mina ndimbokupa example. Ona kumusha kwana gogazi yangu ine kuchipinga ndikuona. Vane plus ndikuona. Plus plus ravo rakatoganurana nechi. Pane Wakamuona vat pakati. wakamuona Unzwa. Pane rimwe gomo rakatesana ipapo Dhani ka. Kubvira kudhara andi mugomo imo munonzi kana muchigaro iwo munofanira kugarwa nechembere isinongobvira ifuftewo isinongobvira ifuftewo kana uri murume asinombobvira anonoripa mugare munhu iwe hanzi ukaenda wena unogara imomo hapana hapana unomutama mausiku iwayo unotobuda chete zvinoitika zvezvo zvafanira una neinyanga hanzi kune kumwe kuti hanzi munoenda mune mutori nevanhu motonzi hakuna kunoira musaite so musaite hanzi kune imwe boundary kwakatonyorwa nzi iwewe wega unenge wataura nzi ikoko kwapurira wozviona zvonoona kumberi ikoko hazvina zvako wega zvinhu zvekuti iwo haukwanisi kuzodzoka uchititsanangurira vakaenda ikoko vese havana zodzoka vakaenda kuinyanga vaya vakanzi vatagumira panapa ngatichiregei kuti akupfuurira vese vakaenda vese hapana nanhasi akadzoka ikoko andiwakunzwa haudzoka hakudzokwi hanzi wakabva tonyora kuti kana uida kupfuurira iwewe ndezvako its your own risk Danmo anenge Dani iwe ungaita nharo iwe unoziva kuti kune kana masango chaiyo chaiyo wakadya unofanira kumbotaura kuti hachisi kunaka ungodya chete osiya chete muminda chaimo chaimo munonzi mune vanhu vane mishonga unoshaiwa tokushaya iwe ukasvika ukadya mwiwa rako imomo ukasabuda kana nerara imomo ka unobuda ukaenda but anongonakirwa nemwiwa roro akada kuti hanzi handauda rimwe hwani rekuenda naro dheni hauchabuda ipwa cheche watomba wakangotakura chete hauchabuda unodya uchisiyira pakarepa po kada kutakura chete kuti ndakuimomo mutaurire kwese kwanana murewa mutoko iwe wena ngaende unotanga unonhonga mango vasipo veikoko uchiisa murwori unoona kuti unosvika iri kwarare vanonhonga vega wokuzadzira rori mozokwanja ovabhadhara waiziya mutemo variko vanoba makoronyera anoba vadhomamotikaona dzabheuka mudzira dzaiza yafira mudzira umu mango dzacho dzoora dzasvika bcause vanhu aya zvimwe zvacho mango kana kuti ungoswotadza kuita profiti kuno uona mango nemazhanja havatengesi kwavari itori tsvina chavo chi ngokukura chi vachingounombobhadhara lebha yavo vanhu vari kuisa chi imomo vari kukulodhera zvinoera mango wakadyara mango pamba penyu taura wani munhu akadyara mango muzimbabwe muno mumbare muno mushaka kana wani takasvika zviripo zvaisiwa nevarungu izvi aini wangu takadyara wangu hauna kuchembera ina ndamumango usati waudya ndiri kutoudya utipoka achidya mango dzemiti dzevamwe ungadye wani muti wemango wani mango hazviite akati kwache yes.